amai titaurire tinzi magarira murikuita matsanangurira magarira mukaita nyaya ino mudare taurisai vanesvada kunzwa pamusoro changarire nyaya ndamagarira ndekuda kuziva kuti murume wangu asi tiri kugara kwakasiyana siyana. Taurisai vamwe vada kunzwawo kuti chii musatyi kutaura muchichitsiva vanhu muno. Nyaya ndamagarira ndekuti uyu murume wangu asi chikundinetsa ndekuti kugara kwakasiyana hatina kana kumborangana kugara kwake kwake tane 4 years chigara kwake kwake tine mwana wanje. Wazinzere shamwari zvitaura mudzimai ukupikisa uchiti kudii nyaya yako? Kupikisa ndichiti uyu yangu kuda kungu tisiko kazimona munhu sisiko kungu ndoda kupikisa chete kuti izvo kwamona kuda achienda kumwe kuti azobuda zvizvo ngazvaiti handizoenda namai manzvairi zvari kutsanangura kuti hanzi imi mukazongobuda pamusha murume asipo zvizvo ngazvaiti chakaita kuti ndibude pamusha ndaiona magariro acho situation yacho ngesingaite musha yekugara uchita sei munofanira kutaura maitwa sei maishukurudzwa here maitwa sei maikunyemakonda here chii chari kuitira kuti mimi magariro amaita ati maigara sei? magariro andaiita ndeyekuti inini ndairara nanatete avo ngavane yavo imba yavairara ini ndairariswa nanatete saka ndakamboshingirira ndakashingirira ndakazoona kuti hazviswiri ndichigara kudaro ndaiti ndakada kubata kubika chaiko ndasingabike changuonga kungondigara chete musha mavo saka ndakazongoona kuti hazviite pandasimuka handina kuoneka ndakangosimuka ndakauya kumba ndauya kumba kudaro hakuna akatevera kana kufona ndagara hakuna kana akatevera ndakazofunda akandiwana ndiri kubasa wakandisiisa basa wakandipa mimba ndakaita mwana takambogara tese tagara tese kudaro ndakabva ndaenda kunosungiwa nokusiwa kwandakaitwa ndasiwa kudaro ndasunguka mwana kuchipatara hakuna akatevera ndasunguka ndadzoka kumba ndagara vabereki vangu vakatozonyasa kuona kuti apa panaichaita sei achatera ndakatakurwa natete takaenda kumba kwavo ndokusvika kwandakaita kumba kwavo ndasvika ikoko mabatiro acho andaitwa ndakaona ingasingaiti aiwa matotaura matopedza mukaendera murume handitika bati haasi kuwanika sodzi taura kushamwari nawa shamwari tauchitaura tinzi watikakaita sina zvikonzero wazvinza zvikonzero zvataura unombera ka ari kukunyepera kandi haasi kukunyepera pakurara tese terara tese aiwa kashamwari unorara naye wairara naye chiudzii achirara nanasisu ako iwe chiraro kwako achirara nanasisu unopapikisa nei ndokwakamuchiti ndokumba kwake here kana kuti ndiye akangogara ikoko atiwani mukadzi wako here nasi mwayakodii kana akasisi mukadzi wako wayakodima warakuzomuchenesa saka waronemusati machenesana saka waroti musachenesana kutaura kuti mune dzimwe date dzamuda kuchenesana kuti akaita mukadzi wavo ndopati kuti nini pa4 years idzi iworongo chimuti ari kupiko semukadzi wavo kusatera mukadzi nekuti iwo zvese zvichichichichi nekuti mambo avanzasvukura vataura vanzi iwo wakangwara iwo vatatoona kuti pa4 years usingazivi mukadzi ari kupiko wangwachiti paakabuda zvavarana aiwa zvina kumboipa zvisizvo zvinowanika paungwara anditi zvakanaka saka nyaya ikudiwa mukadzi wainzwisisa ari kuti chii iyoudzi kuti muti muda nezvangu here
plus izvezvi iwe hauramidzi kumuramba nekuti wakamuramba 4 years kudhara apa kwakuda kuramba nhasi nemuromo we1 minute zvichizadzisa toni hautauri nemuromo unoitwa zvinotaura kana wakarongeke izvezvi otaura kuti ini ndipana kuti ndimuudze pamberi penyu mangu kuti ini ndingadzanjera sei handichada vabereki baba vomusikana vari kupi kuita havasira vana mubaba here vana vasira ini ndiri pana ndimika ore baba mukomana pamai vauya nani amai vari ngavauya Mama, ada pakaian tu yang ni. Mana ada murura. Mana ada murura. Murura wei. Murura wei. Akasika kumba. Ani ada angkat ni mana wei. Ani wan. Pada sini murura murura menaruh. Anu gerak lagi. Anu gerak. Anu gerak lagi. Pakai sebelum murmur. Okey, murmur mana angkat tu angkat. Sofa asad. Na asad ndio zote ndiye. Amen. Okay. Iwo kabisa kusangana ni mwana. Mbani kwa hizi zote ndio. Saka mwana wengi marakumkazi ya achara. Mkazi wanga ati mumbume wa mundi unduzi ndara mambo kuti ndodi kuti inesho. Saka kurewa kuti nyasa la kukwata. Kuti achimdiwe gozi nyasa kwa mwana mukomana anonzi yabata chikomba asaka ngwara manjikana asula kubatwa nechikomba ada kuti uya murambe zvakasununguka kuita zvake zvari kuita uzoita sei kutaga vamakomana tezvara kwacho munomuziva iro washa ndinomuziva munomuziva tinomuziva chokora munoisa maoko kwamamboka kuti muziva kuti maziva washa ndinomuziva changamira munomuziva saka mukwacha wanyari kuti haa mwana haachamuni zvine sisati taurira nemuromo kamambo vanongoita zvekunzwa nenzeve vanondoona nemaziso havaiti zvekutaurira nemuromo kuti vaite zvekunzwa nemusikura pane zvinotobviswa handizive munoto kudii panyaya yekurambana kwevana tisati taenderera mberi kuda mune kuti aachifana vadai vagadziriswa pamusoro chichangamiri ya ipapo pamukutaura pakajeka nekuti mukwasha itsotsi kurambana shuwa ngavarambane zvavo nekuti mukwasha uyu itsotsi kwatiri zvakatsanangurwa kunzi abvise zvakasara tinokumbira kuti izvozvo zvibviswe zvese zvopera musha wacho oita sei kupera zvavo nokuti akasungirira hanzvadzi yangu iyi ndo zvandikataurirwa munhu samonere apata kushedzera ichiri kuti munhu zoti achadiwa saka imizveni mazvi zvakamama tiende mugarapo vachauya vana vachikudzai kuti taramba mukadzi tarambana nemurume Raymond, right? Mukadzi watauchada right? Une bhuku here rokumba. Ndina. 50. Unayo? Good. It's a good dollar. Yeah. That process. Natanga taiona. Natanga ndasa taiona.
Mabanda mali yako yani. Uchienda unabiri kwa nama ndi ushikota ninya mchada mkazi. Ndamuramba mudaro machika ndi apazwara nasi. Ndajenda kuguta nezvakanchada ngawa nomunhu vanomurorawo. Ndo vanomurorawo. Unoenda kuudza bereko wako zvibvunzo kapana kune mali yekukudza zvonei. Raymond yani? Chirawo. Enda ba. Ayo, kumiza yamani famba mbuwa uzobvira nomara chikuya kunzana ukadzoona shainani right chibata mari vanditi kuti shainani chirohwa zvako nomumwe murume inino zvako handichada takambana pazuva ranhasi mudano munomachikandee tichasangana pamunhu wedu hwomwana ndopati tichasangana kutsvagwa murume anokuroora inini ndatsvagwa mukadzi anondidawo handiti uchimudza shainai tozomudza zvaanoendawo kwake wapiwa kashainai chienda uratidzoko kwako tamba ndaramba nhasi nomurume ndakutsvagwa murume anondirorawo tarambana nhasi muzuva ranhasi mudari machifukandezi wodzoka pana apukudza zvaonoita nemari iwe tiende naye apa mberi pamamba Changamire muri pamberi penyu vagara vaita matsotsi vakungoita vanenge kushungurudzana nenyaya dzekuti mwakugara kogara zvinovati aiwa mambuya patsanurwe zviro zvimwe arorwo achirorawo sando muri pamberi penyu mambo vanonzi shainai warambiwa chirorewo tsagana kuroora yaroora chatota mvura Baba